verse 4. Ndikuda kuita sendinodzoka zvishoma paverse 3. Taona kutenda kwaMupostori Paul, basa guru ranga richiitwa mukufambiswa kweevhangeri. Taona nhasi rineri paine mabasa makuru andiri kuda kutendawo ini. Ndiri kuda kuti kudai kunga kuri kuenda kuna Tesalonika wekutanga chapter 1 iyoyo inotidzidzisa zvakare kuti ndinotenda Mwari wangu nguva dzese ndichikurangarirai mumi navato yangu apo ndinofunga ngebasa rese remunoita mukati memakereke akasiyana siyana. Icho chishuwo chemwoyo wangu. Basa rese rinoitwa ndinonzwa kuti Mwari ari kuripindira mukati maro. Ndosaka muchiona zvichinzi uyai kwaita basa, uyai kwaita basa. Zoreva kuti during our absent pane basa rinosara richiitwa rinozodiwa kuti kana tazosvika ipapo topa kutenda Mwari pabasa riri kuitwa. Pane zvataurwa naMupostori Paul. Hamusiri kushaya chipo. Makamirira kuuya kwaJesu Kristu. Makapumiswa muzviro zvese. Handisi kuda kutaura ngepfuma iyo nyama tinadzo pfuma mukati medzimba dzedu. Vamwe vane mabhizimisi, vamwe vane dzimotokari, vamwe vane dzimba. Haisi kunyange zvazvo chiri chipo chinobva kuna Mwari, asi hazvo zvandinoda kutaura nezvazvo. Ndiri kuda kutaura anonzi ma-spiritual gifts. Zvipo zvinopumiswa vanhu mukati mesangano rake, nekuti Mupostori Paul anga asi kutaura akanangana nenyika, aitaura akanangana nebasa raMwari. Saka kana tiri kutaura zvipo zvemweya zvinotoratidza kupfuma kwesangano raMwari mukati menyika, tikatarisa zvaitwa panapa taona pari kusimudzirwa vafundisi vari kuita basa. Tichiona pachisimudzirwa warapi vari kuita basa. Tichiona pachisimudzirwa washandiri vari kuita basa. Tichiona Veronica achishongedzwa umhandara hwake kuti akwanise kufamba nahwo achiratidza nyika kuti ndo zvakaita kunamata izvi. Saka hapana chatiri kushayiwa. Tikarwarirwa, tikarwara, Mwari akapfumisa sangano rake nekuti tinavo vanotibatsira matambudziko edu. Tine timu yese yamuri kuona apa. Hawana rimwe basa ravari kuita. Mukabvunza kuti ndiani ari patiketi ipapo, mukaona basa ravo ngerekushumira sangano raMwari kuti muzviro zvese zvinodiwa nesangano raMwari zviwanikwe zvirimo. Now taona basa raMwari ririmo. Asi ndaida kungopa kayambiro zvishoma shoma. Ndati hatisiri kushayiwa chipo. Kurudzira kuti zvipo zvemweya hapana chatinoti ichi hapana. Misi Hendrik inogona kuita kubva pamunhu nemunhu. Tozogumisira takuti hazvisiri kushanda, asi Mupostori Paul ativimbisa kuti hamusiri kushayiwa chinhu. Ndada kuti ridzoke zvishoma shoma pane basa ritaunganira pazuva ranhasi rekusimbiswa nekugadzwa kwevanhu. Basa rekusimbiswa nekugadzwa kwevanhu. Ndazva mutungamiri ari kutaura nenyaya yezviro zvakafanana. Kuratidza chiro chimwe chetaunganira, chiro chimwe chinotorerwa nguva kuchigadzira kuti chifanane nechimwe. Asi handizvozvega. Handi kufanana kwega. Tinogona kufanana mauniforms ezvezvezvi. Asi pane basa riri seri. Pane rimwe bhuku rendakaverenga rendakapuhwa naVhaika. Pane rimwe chapter iri mukati inoti Know your calling. Ziva kuti wakadaidzirweiko kunamata Mwari. Mwari haadaidzi munhu pasina kungomudaidza kwakutsveta hazviti. Mwari anodaidza munhu nezvinangwa. Ukaona mweya mutsvene waMwari wakubata, unochaona kuti ukushandisei. Tinozoona, ndoda kuti ndidzoke zvishoma shoma. Vazhinji vanotora kuti tatofanana zvanaka zvabhadharana, vasingazivi kuti mberi kune basa. Mwapinda mutimu yekutsanyira chechi, mwapinda mutimu yekunamatira chechi. Hakusiri kufanana kwega. Mwapinda mubasa rekunamatira chechi, mwapinda basa
rekuifambira. Apo ndinozosvika kumasangano makuru kuti washandiri huyai pano munoona vamwe wakugogoma nekuti watofanana nevamwe forgetting kuti wasiri kuchaita basa. Kana ukaziva chakanaka ukarega kuchiita watotadzira Mwari. Uri kutoziva kuti pane basa hako. Decision yako kuti handisi kuda hangu kuita. Hazvina ari kukuona kuti urwara kana kuti hausiri, asi decision iyoyo watora kurega kuchiita watotadzira Mwari. Munoziva kana watadzira Mwari chinhu chinoitika after. Panodimbuka ukama pakati pako naMwari. Unosara wakafanana nevamwe pazvipfeko, asi ukama hwako hwakangojoinitswa nekudaizwa calling yako pamberi paMwari unobva hwadimburwa. Ngatimbotaura zviri very simple. Munozoona pakunamatira vanhu paya nakakutarisa chinoitisa vanhu kudaro, wanotoziva kare kuti mwoyo wake uri kumutaurira pamusoro pekuti upenyu hwenyu maKristu ritori bhuku rakanyorwa matiri kuti apa kundonzikitirwa apa hapana nyaya ba. Isu tozonatsurudza tenda kuti aiwa murapi, asi bhuku remwoyo wemunhu raari kuverenga pamusoro pangu riri kutaura kuti apa hapana chiro ba. Haleluya. Haleluya. Isu tisinonamatirwa isusu. Tisu tinokuzivai. Tozongowana umbrella rechechi yese rendo tinozopona hangu kuti nepamusoro pekuti kuna ana Achi, nepamusoro pekuti kuna ana Vhaika ndochizopona. Asi pauri kuti ndifike pakachira kumba kwako ndigonzwa kuti ndabatwa ndapona, hazvisiri kuita. Hatisiri kushayiwa chimwe chiro. Ndiri kupa warning. Kuna vanhu vari kutora mabasa matsva. Rambai makashingarira nekuti hakusiri kufanana bedzi kuitwa kwebasa. Tiri kuda kuti basa riitwe. Tinotenda kuti mukaona muchidaidzwa kuti kuno kwaita wapfekedzwa ibasa. Uye harisiri basa chete. Maona pakati pebasa iroro nemapuhwa. Pamusoro pacho pane bhani redzvuku, pane bhani rejena, zvinobatana nebasa rauri kuita. Ndichachengeta zvidzidzo zvechechi ino kubva nhasi nekusingaperi. Haleluya. Ndanatswa ini. Wobva wapuhwa bhani rejena. Ndapuhwa dzvuku pangu chete nemuchinjikwa wangu. Ndazvipira manje kubva izvozvi zvine kusingaperi ndichafamba naJesu Kristu kusvika pamaropa kunyange zodii. Zvenyanya ukani wazopepi kana muri muwo mukaonawo sei wazopepi. Dai urione papfura here wapepi. Pewatidzapa kuti tofana Jesu Kristu panga pasina mumwe munhu wakuda kubvunza kuti kana nemumwiwo. Kuna magarama watora wemunozoti baba wakuna zvakuitika panopfuurika here. Panopfuurika. Mwari wedu atipi mwedzo uri beyond our reach. Tinokwanisa kuedzwa nezvatinogona kukurira kana tabata mastandards ekunamata kunodikanwa kwacho. Tinozoti tine mwimwi wakani inyaya kugara uri below standard. Kana zvouya zvinenge zvakamesha pamuKristu iwe haupo. Haleluya. Hamusiri kushaya chiro. Tinoti makorokoto. Kuda padera muchiti tese. Makorokoto. Tiri kuti makorokoto tichapa pamwepo. Asi basa ratiri pamwepo ndiro ihondo. Tiri muhondo nenyika ine. Tiri kuti makorokoto apinda basa. Asi kupinda kwebasa kwemunhu ari kudhiraivha nekupinda kwebasa musoja kwakasiyana. Wesu apinda basa.
unondonyora tsamba kana kuwatsura basa riya kana rakazoita asi kana chisoja wawatsura futi basa riya rakazoita asi kana driver ese manyi asi mashandiro wese wajoina basa iri randiri kutaura nezvaro wajoina chisoja kuti uri musoja kuti ukasauraya unoita sei ukasauraya unodini now that tiri mubheto yemwe yakaipa tiri muhondo nenyika inei kuti tikasaikunda tiri kudini haleluya saka ndati ndakujokorora futi muchiri kudai makorokoto rakaoma pane vamwe vakachinja mwoyo ndakamboerenga bhuku rinotidzidzisa kuti Israeli pakanga asvika pagungwa dzvuku havana kurambaona kutenda kwakafanana kunyange vakanga vabva uko zvakanaka kunyange vakanga vagutsikana kuti taakwenda pakanga vasvika pagungwa dzvuku havana kuzoramba vaine mwoyo yakafanana kuradzikirwa murwere wakuti takwa hatirambi tiine mwoyo wakafanana haleluya mangambobudii kuedzazvo baba betariye ngatibotakura tiende navo mahondo takaona vakomberedzi vachirwa hondo yavo mumwe akadonhedzwa pasi waitwara mapfudzi woenda kourasira kusingaone kune mhandu noti mhandi inozoganza tapedza hama dzangu wadikani kana mumwe wenyu pakati penyu achivatwa nekusarurama waGalatia chapter 6 verse 1 imi muri vanhu vemweya mukaona munhu akadaro dzakainzira dzakanaka kuti makereke kuona kuti mwoyo wanga arasikawo mudzorana asi bhuku racho pamberi rinoti muchichenjera nekuti dzimwe nguva kubata kwaita mhandu uyu haisiri kuda uyu iwe musichete yekuti ibate asi wacho haleluya akadzidziswa kune umwe anorwara zvichidzi kurwara uku handi kwerufuba kurwara uku kuri kunditsvaka uku kuti mbiri yaMwari ionekwe hamusiri kushaya chiro Jesu Kristu unoti pana Lazarus zvaitika nekuti ndinotenda kuti ndanga ndisipo dai ndanga ndiripo dzimwe nguva waita masaramusi ake ndinotenda kuti zvaitika ndanga ndisipo asvika pabwiro Jesu Kristu unoti ukava hwangu namwi Baba wagara uchigona kuti munhu abude asi nekuda kwekuti vanhu vakanditenderedzawo wada kuziva kuti ndiri kumbomutsa nemunwe wani Lazarus come out asisi kudhura hasina kudhura we nekuda kwekuti pane hukama unogurwa neunyope kana mahuita Jesu Kristu anambobvira aita nyope asi ana rozhi rimwe rakamborima kana rimwe hana kumbotakura kana saki rimwe wanga asina kana gumbesu asi mweya wake ongoreva bhizi kusvikira afe ndosaka aiwane simba pamusoro pesosese ndati amusiri kushaya chiro tichiripo here makorokoto wachipo wamwe ngatiwasiya kuti ndichadzokerera futi tenda mumwe anosimudza roko kuti wedu waye ndasarenda ndaifunga kuti zviri nyore chitatu chishanu kwete kutsamira kuti mwana wangu uri Joni chitatu chishanu kwete kutsamira kuti ndiri kurwara chitatu chishanu kupaka kwete kuti ndikuda kudya mabhanzi pamba pana kuti baba nhingo wari kurwara mai nhingo wari kurwara wana wari kutambudzika mumauraini umu ndo basa rononga uchiita chete tichipwe mamwega tichipwe makorokoto nekai ndichibva mwasara mwega takwenda kuivhangeri
pamwe nepano vamwe vangu vakateya kuti tichanzwa kuti Jesu Kristu mukoreri wani. Asi ndataura nezvazvo ndoda kukurosa chete kuti Jesu Kristu aida chete kuti vanhu vari kuzviziva here. Yes, he's 100% mwana waDhavhidhi. Vari kuzviziva futi here kuti Mesiya mwanakomana waMwari. Apa vakaita cross check pevakanzwisisa kuti ndo point yake, havana kuzodaira nyaya yacho. Tapedza here. Havana kuzodaira pevakatanga kuti mwana waDhavhidhi. Yes, haana kuramba kuti mwana waDhavhidhi. Ko inyaya kuti tenzi yabvepi. Nyaya kuti tenzi yabuda papi. Eni Dhavhidhi akazitaura ari kuhymn dzake, kumapesarima. Wanoziva 119. 119. Tenzi ndapota. Dhavhidhi anga achitova muprofiti pachake, achiziva kuti hondo dzenyika ino kuti dzive pasi pamukristu zvinotoda kupindira kwaIshe. Haleluya. Amen. Saka tenzi unoti kuna tenzi wangu Dhavhidhi pachake aitova mukuru zvekutoti aitova mambo. Satenziwo kwakutarisa kudariso kwakona kurudyirwa baba kuina tenzi. Kwakuti tenzi we kana zvichiita mirai neni kusvikira mhati dzangu dzese ndaisa pasi petsoka dzangu. Jesu Kristu aida kuinvita vanhu kuti mirai neni, ndiko kuti mhato dzenyika ino mudziise pasi petsoka dzenyu. Mukasashandisa zita raJesu Kristu hamudzi kundibaidzi. Ndokwirira zvishoma shoma. Ndofunga kuti manzwa mupristi wedu ari kutaura kuti ida tenzi Mwari wako nomwoyo wako wose nepfungwa dzako dzese. Ngatidzokei kumatsamba bijana, tidzokei kumatsamba. Makanzwa jaya riya riri kubvunzwa kuti ndingaita sei kuti ndiwane ushoko kudenga. Saka ndinomboverengei. Ndinoverenga kuti ida tenzi Mwari wako. Iyo anoti fourfold love. Mwoyo wako wose, simba rako rose, pfungwa dzako dzese nemweya wako wose. Fourfold love. Ndo dzinoda kuenda kuna Mwari. Kune hama yako iwe pachako. Hazvisi kuda muprofita, hazvidi ndege. Unongozvifananidza kuti ndinozvida here ndikadai, ndinozvida here ndikaitwa kudai. Wapedza. Zvino zvatinozotsara vani, ukatsarwa unoita sei? Asi ungada kutaura zvekumarizevha kune miso. Amene kuti munomu munoita sei kuti murege kutsara. Maonere aunoita kurarama kwako, apa unozoona munhu wakafanana newe ane mamwe mashairo anosemesa, unozviona sei kudai wanga uri kusemesa? Unofara? Ngatimbotanga tese, ndiri kuenda. Kunonga mabhini kuri kuitwa kuri kukufadza here? Ngatimbodaira ipapo. Hakusi? Kudai wauri kunonga nekushaiwa. Ndasvika pakushaya kusvika kwadokotera kubhini. Wanzwa sei? Usameme wako sekuzvida kwaunozviita. Hani zvese zvatingagona kuprovhaidira ngandikurerukitsirei. Mupfumi naRazaro. Ngandikurerukitsirei pamumwe wako sekuzvida kwaunozviita munde sekuzvida kwaunoita iwe pachako. Mupfumi naRazaro. Mupfumi uyu haana kusungirwa mhosva yevanhu vari kutambudzika, vari kudanga mvura. Aisiro yakabvunzwa pairi. Mupfumi uyu haana kubvunzwa mhosva yevanhu vari kuchikanga. Akabvunzwa nyaya yakatarisana nayo. Murombo wakatarisa. Aibuda achipinda achiona kushaiwa kwake. Aibuda achipinda achiona urwere hwake. Aibuda achipinda achiona zvekudya zvake. Akashaiwa hani. Topane nyaya yake bedzi. Chakakonzeresa kuti murombo apinde mudenga paditi raAbhurahamu kuchengetedza urombo hwake. Kuhubatisisa
kubata zvakanaka upora hwako. Haleluya. Varipo vasingadi kuva varombo kuhuenga. Jesu Kristu akati ndiye akagadzira zimumumu achitaura naMozisi. Munofunga kuti Mwari aitadzere kusvatudza rurimi rwaMozisi kuti rutaure zvakanaka? Aigona. Kwakumubvunza kuti zvouri kuti ndinokakama, akagadzira chimumumu ndiani? Zvamuri kuona arombo wesawa nesu arombo kudai tinohuwenga sekunonzi wakagadzirwa naDhiabhurosi. Muri kufunga kuti akagadzira urombo ndiani? Haleluya. Vangu ndinohudai nekuti ndinonzwisisa kuti Mwari akaisa varombo panyika. Musi uya Jesu Kristu paakati imi nyaya muri kunetsana nenyaya mari kuti tida kumboisa muhongo tidaiso tida kukusirai nhaka isingaperi. Muchanga muine varombo nekusingaperi. Saka tiriko. Ndasheshe. Kana tiriko takagara padhoyo penyu, takagara pamusuo panyu pagedhi, tiriko. Mwari ndiye akaisa varombo achida kutesta upenyu hwevapfumi kuti vanokwanisa sei kupinda musuo kudenga. Akatarisa basa iri ndechepaari. Nenuwo muchichengeta urombo hwenyu, muchichengeta urombo hwenyu, kwete kutukira vamwe pfuma dzavo, kwete kushora vamwe nevanawo vanounza mabhanzi. Chengetai urombo hwenyu. Zivatei pakushayiwa kwenyu, zivatei paurombo hwenyu. Tendesekai nezvishoma zvamunowana. Haleluya. Amen, amen. Jesu Kristu ndichiguma. Mukaverenga mabhuku zvakanaka, mitemo ichikwirirwa naMozisi yanga iri 600 nekuraudzira. Ndokudzorwa kuuya pa10, ndokudzorwa kuuya pa2, vakazogumisirawo 1. Mitemo iya yese gwemwenderesa murenje iya yakazogumisira yawo mutemo werudo, ndiko kuti nyika ione kuti manga muineni uye ndiri pakati penyu. Musarababa nemwanakomana nemweya unhera. Amen.